Gogo, ndinoda kuti tingogara tangoti dyo munyaya yedu izvozvi zvakakadai so. Kune mamwe machechi atakatonzwa kuti ngatinamatire mvura. Iyo nguva yacho yakwana here? Muchivanhu chedu chemuno muZimbabwe nguva haisati yakwana. Okay. Anongonzi pai papera mwedzi wambudzi wemuchadenga uyu. Panenge pane gadziriro yekuti pange pachiitwa izvozvo zvekukumbirira mvura kuti inaye. Right. Mabva mandiitira zvakanaka kureva kuti kana madzitateguru asati adzoka kudende maro. Hatisati takuziva kuti mvura haisati yanonoka, asi ukaona vazodzokawo kuda vagara svondo rimwe maviri takuziva yanonoka. Asi kunyange zvakadaro murau wazvo pachivanhu chedu kuti tinofanira kunge tichibika mhamba kana kuti doro kuitira kuti nyange mvura ikanzi hayanonoka kana kuti haina kunonoka, doro iri rinokosheswa nokuti ndo doro rinova rinodzivirira ana mhepo mupengo, dutu mupengo, mheni nezvimwe zvakadaro. Saka zvinhu zvinokosheswa pachivanhu chedu kunge pachikumbirirwa mvura nemutoo wekubika doro, zvinhu zvinokosha izvozvo. Vamwe vanoti remukwerera, isi kwedu tinongoti doro remvura rekukumbirira kumhondoro. Right. Ndo vamwe vanoti remukwerera, vamwe vanoti right. Doro iri rakasiyana nemamwe madoro, rinobikwa sei? Rakasiyana. Sekutaura kwandinogara ndichiita muzvirongwa zvandinogaroita. Doro rese rinobikwa mazuva manomwe, 7 days. Asi pamabikirwa apa zvinonosiyana pekukumbirira. Kukumbirira kwadoro rekudzosa mudzimu mumusha, kukumbirira kwadoro rekubikira mvura zvinosiyana, neparinobikirwa zvinosiyana, nemanyikirwo anoita zviyo kana chimera. Vamwe ndo vanochidza nemazita akasiyana siyana, zvinosiyana zvekare. Doro iri haringobikwe. Doro iri rinototorerwa kune machembere agumaura, asisaende kunguva asisati akazosvibe, ndiyo anenge achinotorwa onokumbirwa ochenera dare, voenda vanokumbirira zviyo izvozvo, ndo zvekare vanozobika doro. Ende zvinenge zvichiitika zvacho zvinokuratidza zvega kuti aiwa minamato yedu kana kuti munyengetero kana kuti kukumbirira kwedu kuri kunzwikwa, nokuti musi ucheo unotonzi watanga kubikwa doro iri, wematanda unonzi watangiwa waparurwa, moto haufanira kunge uchidzimwa nemvura, unofanira kudzimwa nemvura inobva mudenga. Toenda ipapo panonzi papiswa doro, zvese izvozvo zvinenge zvichiratidza kuti aiwa tiri mugwara, tiri munzira yakanaka, nekuti tichibva tatopindurwa ipapo kusvika musi unonzi waparadzwa paita mharadza musasa, doro razonwiwa, panonaya mvura inonzi madzimura tsoka, iyo inodzimura tsoka yekuti kunotanga kutonaya mvura yakasimba inoratidza kuti zvanga muchiita zvadayirwa. Tsoka dzenyu hadzizofanira kuonekwa mangwana imabva kuita doro remukwerera. Okay. Now panyaya yemwedzi matipindura, asika doro iri togona kuribika kana muna January kana muna February? Kwete. Doro rinoitwa mvura isati yaturuka. Nekutaura kwandaita kuti haringobikirwe kuti mvura inaye chete. Iripo futi pakudzivirira mipande nemidzi yedziye. Iripo pakudzivirira dutu rimwe rinova richiparadza dzimba. Iripo pakudzivirira njodzi dzakasiyana siyana dzinouya dzakaberekana nemvura. Saka dzinofanira kuti dzitodzikamiswa, dzakangofanana nembereka dzinoda kuti dzidzikamiswe. Saka ndo dzinokumbirirwa idzodzo kuti mvura kana ichinge yauya isauye nekuparadza. Alright. Inyaya kukumbirira mvura chete, aiwa mvura inongo tinoikumbira nekuidzikamisa zvese. Hamusati mambondoti pane rimwe gore rekuti vanhu vanoyeredzwa nemvura zvakanyanya. Ndo dzimwe dzemhepo dzinofanira dzadzivirirwa paya panonzi pari kubikwa doro. Wonderful. Hanzi ndo dzimwe mhepo dzinogara dzadzivirirwa. 0772162651 ndo namba dzewhatsapp. Ndiri kuona vamwe panapa hanzi zviyo zvacho zvinokuyiwa paguyo vanobika. Right, tiri kuzviona nyange vanhu vakabika doro riri 7 days, asi zviyo zvacho zvinenge zvaendeswa kuchigayo chechirungu. Rinenge ratoresheka ipapo. Zvechivanhu zvinongoperawo zviri kuchivanhu. Nemuitiro wedu wataingoita.
nemuito wazvo wazvaingoitwa. Ndosaka manzi vanditaura kuti nyangwe riri doro remukwerera harito zviyo zvacho hazvitotenderwa kunge zvichienda kumba. Hapana cheko chinoenda kumba, zvese zvinoitirwa kudende maro, imba dzemhondoro dzinenge dziri musango. Ndokwavanogara ikoko kusvika vapedza chivanhu chavo chese, nekuti izvi vanozviita kuti vakadzokera kumba vanosvika kana dzimwe dzenguva vong'ora, voshaisha. Pamwe unosvika kusangana nemiedzo uchikanzana nemunhu, pamwe unosvika kubata zvinhu zvisiri kuenderana nezviri kuitika panguva iyoyo. Saka ukaona wakutodzoka kuenda uchigayo futi haritobikirwe pamba, haribikirwe pamba, rine kwarinotobikirwa, saka vanotogara mazuva iwayo yese 7 days. Topedzotokwana kuma 11 12 noti pane pachanyika zviyo zvooma, zvinotanga kunyikwa zvomera, zvoburiswa zvooma, zvozokuyiwa chachimera vanenge vari musango mazuva ese iwayo, vanhu vari mumasango vari mumakomo. Right. Vanhukadzi here vanenge vaguma kuvamato vanenge vasingachateveri vaguma ura, kana kuti kune varumewo vanenge varipo vanenge vachivabatsirawo nekuvaisirawo moto pamatanda, vanhurume vacho ivavo rinenge riri zera ripi, vanenge vari vanhu vakaita sei? Vese varume nevakadzi rinenge razera revanhu vaya vakukwegura, vanenge vari vana musharukwa vekuti havachisina zvakawanda zvichavadzosera kumashure, havasisina zvakawanda zvavachatsvaga nezvazvo. Ko zvino isusu vadiki tozodzidza sei? Tinenge tichidzidziswa navo saizvozvo, vachidzokwa vachidza kuti taenda apa zvinofamba zvichidai, pakuzonyiwa zvapo vanoenda vese. Asi pane zvinotoitwa zvakawanda, zvinhu zvacho zvokuti havatokwanisi kuti vachizvitaura pachena, asi zvinotongoitwa kupinda mumapako nezvese zvinoitwa padoro iroro. Haringobikwe ende risina munhu ari kutungamira, kana kuti svikiro, kana kuti mhondoro, kana gombwe rinenge richitungamirira dunhu rinofanira kuvaudza zvekuita, nekuti dunhu nedunhu rine mutemo waro, dunhu nedunhu nezvaro zvarinoita, zvichisiyanawo nemhondoro iri kutonga nzvimbo iyoyo. Right. Now, saka mhondoro iyi ndoinotaura here pakunyika zviyo, pakudini nepaprocesi yese ndoinenge ichikumbirira here, kana kuti zvinoitwa neivavo vakuru chete? Zvinokumbirirwa, asi zvinenge zvakatungamirwa nemhondoro inenge ichitonga dunhu iroro. Asi haisiriyo inenge ichitaura? Aiwa, kana ichitungamira kandipai pacharega kutaura naita. Hanzi neumwe panapa, iwo Ndumiso hautombodikanwa ipapo. Kunda ndatokura kaine mwana nditoriti. Now, okay. Now, pandoda kuti ndidzokere ndepekuti mati kuti tione kuti nzira dzedu dzachena, kunyanya musi watapedza kutaita mhara dzamusasa, tofanirwa kudzimurwa tsoka nemvura yakati wandei. Ndizvozvo chaizvo. Inofana kutonaya, ndopanonaya mvura ye inonzi yegukura hundi. Pamwe anoti kwedu kumakore kutoti yekukukura matuzvi. Okay, Gukura hundi inenge chakura marara zvese, ndo inochenesa kuti kuzonyatsomwa mvura yakanaka inogara munzizi. Inotakura marara ese, ndo mvura yekutanga yekuti iyo kana ukadonhedza kombeu pasi hana haicharove, inobuda nekuti haichamire kunaya mvura iyoyo. Kana yagukura hundi nese yakutora kuti tatopinda muzhizha. Mainza, tatopinda mumainza. Okay, right. Tiri kudzidza tiri pano patina agogo, ndo zvavaitaura kuti ndosaka muchiona kuti even mazuva ano hatisi kunyanya kupinda mukuvabvunza nyaya dzematare akadzikadzika, nekuti ivo chaivo ana tateguru vakamboti zororei, asika idzodzi idzi izvozvizvi pamwe kuarea kwamuri ndo pakutanga kunzi uyaione zviyo, uyaione chakati, kuti pazonokwanisa kuti mazuva ari kuteera aya pabikwe doro remukwerera kana kuti doro rekukumbira mvura, vamwe vanongoti doro remvura. Now, tane vamwe nezvitendero zvakasiyana siyana vanoti isu hatiiti izvozvo. Sazvinoita ndechekuti vanhu tinobhirivha nekutenda zvakasiyana siyana, asi njuva yanonzi mvura chero munda wembavha inongonaya, chero munda wemuroyi inongonaya. Nyange zvakadaro, tangokumbirira dunhu, kune vashoma vangobvuma vanongosunungurawo vamwe nekuti mvura haingamborega kunaya, nekuti kune 2 3 vasina kuuya. Okay.
Alright, but zviya zvinonzi chisa hachieri musuwa charimwa havana zvavanozosanganawo nazvo here? Ndopai pavanenge vakuzoudza vamwe uroyi nekuti yazvinoita mhepo dzatinofamba nadzo kana kuti vari kumhepo vanhu vanomboitawo shanje negodo kuti vanoda kutomboratidza masimba anozunza kuti munda wanhingi wakarohwa nemakonye wese. Hamusati mambonzwa nyaya dzakadaro kana kuti kwakabva kwasvika mupande kana kuti kwakarohwa chibvura mabwe chakaparadza munda wese kana wefodya kana wechibage unenge uri mutongo uri kupiwa iwowo asi kuti pamwe pacho hazvizotaurika kuti mazvionaka asi zvinhu zvakadaro zvinowanzoitika izvozvo. Okay. Alright, hanzi inini I believe it, but kuti mvura izonaya munhu one can't do it alone. Zvoda kuti mubatane sevanhu vemunharaunda. Manje iko zvino nematare awanda. Vamwe vanozviti isusu tiri vedare ramhofu, vamwe vozviti tiri vedare rasuku. Saka havachasangane, vanoita sevanoedzana masimba. Saka at the end, kuzongokumbirira kuti chiraramo changu chive manake ndisafe nenzara. Right, ndimuchembere vhiya vari kudaro. Zviri kuitika here gogo kana kuti iri rekukumbirira mvura rinotodaidzwa namambo nasabhuku kana nasaduni? Ndizvozvo chaizvo. Iri rekukumbirira mvura iri harisi rekuti unoita nderemumba mangu nderekwachihoro aiwa. Idare rinototumirwa shoko rotofamba mumadzisabhuku vanhu voungana nekuti uri wedzinza ripi asi chero muri mudunhu rimwe chete munofanira kuti muise musoro pamwe chete moita saizvozvo. Right, now dambudziko rodzoka roenda ndambobvunza mubvunzo wekuti saka isusu tinodzidza sei nekuti vatana vacho vakuenda vachiita vashoma. Zvazvinoita ndezvekuti nyaya haisi pakuti vatana chete. Nhau iripo unogona kutotungamirirwa nemwana ane makore kana 10 ekuberekwa. Zviri paari ndo zvatinotarisa. Mhepo iri paari. Zviri paari ndo zvakakura zviri kusvika paari saka tatarisa kuti eji yanhingi yakadai kana kuti takajaja munhu handione sezvinoshanda nekuti chaakatakura chiri maari anenge akatakura kuremaka saka tongoteedzera ivavo ndo vanotidzidzisa zvimwe zvinhu hazvingoitwe nekuda kwekuti munhu abva zera kana kuti akwegura. Ruzivo hongu runozongouya hawo kuti munhu akwegura akatangawo kuona zuva asi anogona kutokurirawo kuziva nemunhu ane mwana ane makore 6 chiri maari ndo chatinenge chiteerera chiri maari ndo chinotiudza kwatiri kuenda nekwatiri kubva. Now nguva yakadai seiyoyo gogo pamwe vamwe havana kuenda vamwe ndisu wana Ndumiso tasara matare mamwe anokwanisa kubatwa here pamwe nganditi inini ndine zvinosvikawo pandiri ana tateguru vadzoka kubva kudende maro asi inini nekuda kwezera maybe nemhaka yekuti aiwa ndingori musahwira handisi gombwe kana svikiro renzvimbo iyoyo ndasara panokumbirirwa doro iri nekuitwa sei pane matare here anoitwa? Zvazvinoita ndezvekudai sekukura kwandamboita kuye kuti zvinoitwa namunhu ari kutonga rekutonga panguva iyoyo uyu utori murawo wekuti hakuendwe nemunhu achiri kutemwa dzinobva ropa kunotendwa nevanhu vakwegura saka hamutotenderwa kungoonekwa muchienda nyange zvakanzi uyu mwana mudiki anogona kupai marayirwa asi iye pachezvake asingasvike ikoko. Okay, saka kureva kuti vasara mumusha kana pakaita dare rinoda kubatwa vanogona kusara vachiribata. Alright, kwasara mazuva mashoma gogo kuti mwedzi wedu chiraramo chedu undogara kuti mwedzi wambudzi unopera handifungi kuti pachine svondo kana svondo nehafu. Kureva kuti pane zvinoitwawo here pamwe kupembererawo kudzoka kwana sekuru tisati tasvika pakunogadzira doro remukwerere? Ndizvozvo chaizvo zvinosiyana hazvo nedzinza kuti kwenyu kana musambira vanhu vakakukosherai munokoshesa zvipi. Vamwe ndovanoita mabira vanokoshesa kudya nekunwa, vamwe ndovanoenda mumasango votonotsanya. Zvinongosiyana kuti vekwenyu
munovatambira chii chinoratidza kuti mafara muri kutambira vaenzi. Asi vazhinji vanokoshesa kunge vachibika mhamba yandichataura nezvayo iyi. Poitwa machikichori, nyama inenge iri mavhu nemarara, doro rinenge riri mavhu nemarara, kupembera nekufara kuti tine vatitsika, tine vaenzi. Now, zvino mwedzi wacho zvausati wagara ratonyikwa here? Ranyikwa nani? Sei? Arireverera ndiani? Ipapo hazvigoni. Kunze kwekunge vakaenda vacho madzisekuru kana nemamwe machemberi anokwanisa kusiyaka pamarayiro kuti musi unoti nenguva dzakati munofanira kuti mudai. Kana zvisina kuita sekudaro zvinoona kuti hakuna chivanhu chinoitwa. Doro racho kubika nekureverera nekupinda mumasango ndo zvacho zvinonzi hazvisi kuitwa nekuti madzateguru edu akambonovhunura, akamboenda padendemara, akambonodendemara, saka hapana kunoendwa. Saka kuva kuti nedoro racho nondozovambwa vasvika. Mumwe ari kuuya pano zvikanzi kwedu kwamutoko vakwegura vaibika doro vachingodzika chete mudzimbabwe kwakutonaya mvura. Ndizvo chaizvo, ndipo chaipo. All right. 13 minutes before 10 o'clock on your number one station, Star FM, sounding good all the time. Ndikutaura nagogo Chihoro ndo vanositibatsira kana tichitarisa nyaya dzine chekuita nemararamiro edu edzimbabwe tichiona kuti tinozvifambisa sei. Right, gogo. Handisi kuziva manje ipapapa kuti sezvo makati mimi ana mbuya ndo vanosara vachibata-batawo kuonawo kukweshawo vana nhova kuvapawo vana ntorani nana chichichi. Saka panoitwa sei senguva inoyi pasvika zviri kuda sekuru? Vanotongomirira nguva. Izvi zvine chekuita nekuda madzitateguru kana mhondoro. Kunika nguva yacho. Tofa here. Zvarerukawo zvana mupfuwira mune muchipiwa henyu. Zvimwewo magetsi ekuti nechikafu chatinodya izvi zvikafu zvakasiyana-siyana nyama dzinoguma dzakumeta. Aiwa magetsi mobva madzokera henyu panguva yeujaya anenge aripo. Nezvimwe zvese zvana kugeza jambwa munyama nezvimwe zvese zvemapromotions vanotsvaga mabasa kuuchika zvese izvozvo zvinenge zviripo. Asi matare makuru ndo anenge asipo. Matare makuru akanangana nekugadzira dzimu, kuenda mumasango, kuenda kumapako. Ndo matare akambomira pari zvino. Aiwa, tiri kuinzwisisa. Zvino kana zvakadai mungade kuti kudii gogo kune vamwe vaya vandambotaura kuti ivo vanoti isusu taakunamata chitendero chakati kana kuti taakutenda mune zvakati, saka yamuri kuita iyo ndeyekwenyu, yamuri kuita iyo madhimoni, yamuri kuita asi iriyo yakavarera kusvika vakure kuita ndebvu jena zvavari ipapapo. Isusu kana yakadaro ndiri seni hangu. Noitora ndoitonga mamwe matongero ekuti chakuwanawo nenda kungoti iwe ingonanga ikoko kwamakatendeukira ndoziva kuti zvazvinoita pane patinokuzokubatira chete paunozoda kudzoka chero zvikatonzi zvadii. Chivanhu chedu hakuna muti unozonzi wararama usina midzi makambozvi hazviiti. Tingararame pasina mvura hazviiti. Hakuna zvakadaro. Unozoona paunodzoka wakuda zvechivanhu. Sangana ipapo. Chisi chiya chinenge chazoera manje. Chinenge chazoera manje. Pasina zvakawanda. Kana wazorumwa nenyuchi yegonera wozoti mavara angu azarevhu. Right, aiwa. Kunaya manje kuti achikudzikunura. Right, aiwa. Iro ranzwika iro gogo. Zvino zvamatitaurira kuti mimi mamwe matare madoko akaita sekugezwa jambwa, kucheneswawo, kuvhurirwawo makwara nekudina anoitika. Kune vamwe vazukuru varudawo marayirwa nekuudzwawo kunzaiwa zvenyu zvoda kuti tizopinda mumasango, zvenyu zviri kuda kuti tizopinda mumusha tigadzire zvakati zvakati. Vanokuwana ipapi sei nguva irini? Aiwa,
zvakanaka. Nekuda kwezvikonzero handina any social media. Kunyanya pafacebook vanhu vazhinji vari kurasiswa vachinzi dhisi gogo Chihoro. Handisirini bandi vamwewo vasiri inini. Handisirini gogo Chihoro vamunotara navo pamazuva ese. Inini ndinongoita kushanyirwa kumba kumandara chete. Kana vave kuchitumbaiwa ndiri kuchitumbidza handisirini. Ndinongowanika kumandara panhamba 9 muna Wallis Road. Kana kuita kundifonera panhamba dzandinosiya pano semazuva ose. Torai zvinyorese nokuti hatina kuzonzwa nhamba vakunonyepera kufacebook. Nhamba dzangu dzandinosiya pano dzinoti 0781 150 770. 0781 150 770. 0781 150 770. Kana 0714 204 235. 0714 204 235. Ndidzo nhamba dzangu dzandinowanika ndiri muno muguta reHarare kuri kumandara chete. Ukazoona wakuenda kufacebook uchaga inini hameno zvako nekuti vanhu vari kufacebook vakonzi havatauri kuti havanoti ndiri kuwanika kumandara havabvume kufonera vanongoti ngataure pamatext vatori vanhu vevarume saka ndapota musabirwa. Aiwa, tinotenda zvikuru gogo, muve nekuteerera kwakanaka. Tinoramba tichikokana kana tine zvimwe zvatoda kuti zvipatsanurwe tichiona kuti zvakamira sei. Tinotenda zvikuru gogo, muve nekuteerera kwakanaka. Ndinokutendai Samaita.